nyaya yasara yave kuda kuzoendwa kumusha mwamwe apakobatwa zvinoda kubatwa kuti mutundu uchizoona kuperekedzwa kumusha kwawo zvawakanga wachitaura mudzimu wechibuda. Ndofunga ndiwo pasara kumhuri yekwamuteni. Ndatizvoni chakanga chamisa kuti mumusha mwawo mupindwe nekuti zviende kooripwa, zvaide kuende kooripwa. Ndimo makati zvinhu zvangu ngazvitange kudini kuuya pano uripwa hwenyu hwemombe nhatu. Saka izvo zvichasara paakuda kupindwa kwomumusha mwawo kuti chiremba auye achifembe zvinodiwa nekubate zvinodiwa mumushamo kuti mutundu uone kuperekedzwa kumusha kwawo kuwaitindere kuperekedzwa munzvimbo yekuchipinge. Ng'ombe kwenda vai kana kupinda uchifamba negono kana kitu. However, tudi ng'ombe haya isha hajazoona sana kana isha. Asi ndakuti manje nanga ibwere inochifanya munga ya mushamba. Inogone kudaidzwa ichuya kunga iyo akuchiti ngachuya ndiwo akuti WhatsApp. Ndinayo phone number. Ndiye akandoronga zvinhu zvacho zvese. Kabaiponere izvi. Zvakanaka chakanaka. Iponere izvi. Chizvo chese kuti yati inoyari. Pano neapo tatouya pano neapo tatouya pano, saka handisi kuona nguva yekuti ndinodini ndinounganidza mari iyi yataurwa yemunhu uyu uri kudini urikuda kuuya. Saka ndiri kuti dai panga panditike kanguva kuti ndione kufamba kubva petangotanga nyaya iyi. Handina kuona nguva yekumbotenheka kana kuti mazuva matatu. Ndinenge ndakutoti mazuva mairi ndakutodiwa pano. Mazuva matatu ndakutodiwa pano. Dai pamboitawo kana kuti 1.5 weeks ndione kuchichinyatse kuchichidini kuchichimbofamba ndichipemhawo ndichiunganidza. Zvimwe zvacho zvaapo saka hazvisati zvakwanira. Hapo ipapeli hapo tete nengalili hani uniform yangu hapo sasa makarenda
Ndiye noyura. Inde buyi woni manje. Karela. Izo 21. Aba wale lapho sonzelo likaphela 21. Ndo half isithathu. 21 chitenga chiri chitatu. Ngathi ba ndifana 25. 25 inonga yasana. February. Easily. 21 area 25 February. That's what we 25 million of the data is sold. So like 25 years and Imi mazweleni urudi zirungo kwangu atinjeni nduone hapo one and a half weeks mswa 25 nizimu mtu yakana Pamsoro chandani ini ndorambirana nazo. Ndorambirana nazo. Chandorambirana nazo ndechekuda isozvi. Musoro chake Padere panapa. Akanzi 3 days. Zvese zvinofana akanzi 3 days. Kuti zvese zvinge zvadini zvinge zvaringana. Tikawirirana muno akabuda kukepa 3 days ndakwenda kubvira kutsvaka munhu. Right. Akaenda akatora mombe akauya nadzo. Akatengesa mombe kumusha. Haana kana kuya kumba kutitaura kuti muningina mangwana tikuna kudare izvo zvamira zvakadai zvakadai. Saka ramine mhosva mumushaka tichiti tiri pamwenga titori mhosva ende kuripwa. Iwo panapa ini mambo kutora kwendukira nhasi muka. Ini nditori zviro zvitwe nhasi. Because mwana ari kurwara. Mwana ari kurwara. Pamwe iye nake hazvisi kuona kurwadza kwazvo just because urwere hausungwa mani make because iye ndiye akazviita. Saka nhasi kake chikaita ndofunga nyaya ichipostponedwa echipa maexcuse nhasi ndofunga kake chifonga. Mira tinzwi ndaida kubvunza umwe muda kumbatsira ere simhuri padambudziko rikuri. Inini Ngozi yakataura ndifane kuripa asi iye naune vanhu vanofana kuti amubatsire. Haasi kutarisana vanhu kuti amubatsire. Zvinoreva kuti arikuda kunotaura nevaya vaya. Nguva yamakatomupa akachangamire 3 days dzekutanga dzaifanira dzakita kwaya panapa. Wakanga akagara kumba tichimuona. Haana kwakaenda. Tikadzoka panapa akapafuna excuse kuti akuenda kubhoyera. Akaenda kubhoyera akadzoka. Haana chakauya nacho. Tikauya futi panapa akazozvina mambo panapa enda utora mombe wenadzo. Akapa mupurisa kuti aende nemombe nemupurisa. Iye akaenda izvi akuti mombe wani yakadzokera muroti. Anoziva chokwadi chezvo ndiani. Akanga aripo ndiani wakarambira chikwenda nemupurisa. Waya akaenda ega. Manzwa ere kuti ibvu inoona mambo nemasosve kune mashizha anomuonera zvekuti zvaakaita izvozvezvo. Ini ndio dambudziko ndisikachadi pamangu. Batsirana yako munhu. Aiwa, munaramba mambo, munhu haasi kuramba zvemakuita kama utoti kumba katendeka toenda kumusa nini. Awanda. Aya, zokai kuno. Zokai. Ndapota kusaroba. Ndokumbira kani. Ndokumbira msadaro. Ndokumbira wanitakumbira msakakoti nenda. Ndara mukatoka soka mdharaka. Musika ikuona mwana achirwara musata zvinhu zvokupenga. Musanzwa musata zvinhu zvokupenga. Mwana achirwara so. Achirwara so kumba kwenyu. Mwana achirwara so. Amdara manje matara do kutoma musu kugira kombu. Unomusiya mwana wangu. Akatori zvaro toranza kuna Ngozi nochaya munhu.
Ndiri kutambura everyday hatirari kana. Muzviziya zviri kumba kwedu. Zviri kuchiitika. Yairi kutomba, handizve. Yairi kutomba. Yoshaka kutaura kutomba. Wakwenda wakwenda kukumbira ndokumbirawo kudaro kadaro sele hasha Ndokumbira kana. Bari mudhara anaukana bado mukhazi nasasonara mumuza zvaataurere speech yake nekuti uri kune bheka piri mubheka kadaro basa kukadzanga ngebheke pamba kadaro Mukona. Ndinochikumbira hama tiri kutaura nazvo kana ndinoda ndinokumbira mwanabereka wemwe wakagara ndiye ndokumbira Grace nyama yerwadziwa ndinokumbira Jonathan Duna ndinokumbira Jonathan ndinokumbira nawa jefutwa ndozokunda pakashata mafamili ichizaa chimbomire kudaira mantu apatakabva mukuzi sachimbo cheku mukona mudhara zarandimo munhu mudhara asikuroga varihondora chukwa asikunomadedekuburana ani orikuendomo Panduna tinoenda. Chirega taure. Ndauchikumbira kani ndakabereka kani. Ndakabereka kani. Tinoenda usasabatika. Ndinokumbira kani. Hakuna munhu uko. Usakanya yangu. Chikubikirawo kani ndokumbira chichengeta mutumbi wakakutakura. Ndinokumbira kani Jonasa. Ndinokanduna ndinokumbira mutiteerereyo. Tinotenda. Kodora. Ngatichimira 25 euro watauri. Kana akorera asi wako. Angatati Richmond siya kuri mwakatati ngozi yairo munhu ngokunyepera kundirongera sure haisi kuvatamba kwake Richmond saka kutauro dako Odongo zvakanda zvinhu. ndozvaataurawo ni baba mukuru iyo Charles Mtana ndozvati Richmond atati akona ngozi inorova munhu Idutu ndo deposit. asati azviona asangana nayo munhu yakandabvira kare aiwa tinochikumbira Tinomira. Tinopedza nyaya yako. tate materera vanhu Tinopedza nyaya yako. Ukasisa nyaya yako. Sandishora ndishawira wako. Ndisawira wako jeje. Sandishora. Ukandishora wako ndishaishira. Sandishora wako ndishaishira. Yako ndaipedza. 25 euro. Ndopedza. Kumbira mira. Kumbira mira. hakuna hakuna munhu vari kuzvikama tigare papukama ndinokuchengeta wani zvese ndichikuitira nehomwe ndiichengeta ko kuchiteererawo wani
kubve kwawakatanga dhiisa hwiro wako uchindofamba tese wani ndoisa hwiro tatopedza zvikati ndikasaita otunharoka ini ndiri kurwarirwa hapana zvinodini zvinobuda handitika asi ini ndichibva panapa nhasi ndine zvingakoita ndo zvingakotaura pamberi penyu zvisinei nedare rimiri asi tozonamisa twendani izvo zvacho zvakanaka hazvinei namukoma ba ndezvangu wangu inini nemhuri yangu zvisinei mukoma namukoma mukati inini kumutora chokwadi namukoma wangu handidi hondo handidi kupokana namukoma wangu ini ndinoti ugama ugaro pai uripo zokuti aziva naonotora matanda udini ngarowane nengozi yake vanhu tichibata tichirwa tichidaro tichienda ndo zvandinofarira handi manasozona iye anenge chionawo pikicha kuti muningi ari padambudziko asi kana ari kurwadziwa uchazoonawo chipikicha asi ndinondikumbira kuti sanhasi unouka ndanzwa ndowemusa 25 asi ndamboita breakdown kubasa kwangu saka ndinoda kuenda kumozambique from mozambique achachafamba sei pozi tiri kuenda kura akubasa 25 mazuva acharipo unonga waenda inini 25 handifundi ndichiri munoba saka ndati pane zvindakogadzisa izvozvizvi ndochiziva musi wa25 ndogona kutuma mwana wangu mukomana ndiye achauya oziyo izvizvi bosi basa rendinaro izvizvika rawanda ndikwandinoda kuenda kwachiwadini wawanda bosi basa rangu rakamira izvi handishina kana mari chinoita kuti mhuri irarame nyaya yemari saka inini ndati nhasunoka ndakumboenda kuitawo zvinodino zvandinokwanisa zviri kunze kwedare asi mudare ndichidzoka futi muswani because mwana ari kurwara noti kuti ndirambe ndakangogara ndikumirira dareka ndisikambofambawo nemwana ndaona kuti hazvisi kuita because mwana ari kurwara ndichimirira kuti 25 anyasvike ndichimbomhanya-mhanyawo kuti mwana aite zvakadini zvakanaka rakanaka zvinofamba fatya zvako tinozvigadzirisa zvoita zvakanaka munoona mukomaka murikuona maoko angu aya ndinogona kuvhika miti yemunoti kana mukora mukuvhika miti hamukwanisi kuitarisa kana zvakamubata mukomana ndinotivhika matanda ekuti simba rake harikwanisi kuti atakure dombo ranokwanisa kuti asudzoreso haikwanisi kuti aritakure unonga azitariyewa zvaari kungoita izvozvizvi mazona tiri kumba nhau dzakafanira hatitauri pakati ungana ari panze pegeti ungawanda panze pegeti kunga pane munhu ari kubvunza chotosumuka mumba futi chinodzikamiswa muno manasozona noti iye zvitaura kwatita parapaka kune dzimwe hama dzaibvunzwa pasocial media dzautotanga kutofuna futi kuno takakumirira mazona saka isusu hatitongi nesocial media aiwa isu hatisudaroba isu tikuti munoona vanhu vanonga kubvunzwa nditika asi chakuitira ini chakundirwadza inini munozoti mumwe munhu anogona kusataura kuti ndini munhu muridzi wacho asi vanhu ivo vanonga kuitira something ndo chinhu chiwa chitangirire kutokwadza futi mhuri yangu hatinoziziva nekuti chapter 8 yakapfuura taapa chapter 9 yenhau ende yaifamba zvakanaka usii tinotoziva kuti nhau iya tinoti yapera machapter by chapter achitoverengwa achisvika kunguva dzavo nhau yenyu yakapenda kuti kumba menyu hamusisina asi kakupedzisira ndiro kuvaka runyararo kumunhu ndo zvandiri kuchemera chaizvo munoona chandichemera runyararo ndasiya muchinoti ndakataura tasvika kumbaunda mukoma makafamba zvakanaka ndakafamba zvakanaka makawirirana nerababa ndakawirirana nababa asi yakazotesa muruti adi manasauchenzwa tikakuita kuti okay ngatichiinde mangwani tizwe zvinodini zvinobuda asi kana kutaura tiri kuti una munin'ina of course tiri kuenda mubvudza mamu ndakaendesa asi panhau iyi tinofanira kuti tabe tabhuka ndiri kunonga yakadini yakarereka michana mazona otherwise pamwe nezvo tiri kumba tikadai takamhanya-mhanyawo kakumbatsa uchibona nhingi chimukumbira nhingi adi manasozona 350 yevanhu vari uya kugadzira papaka haisi mari yakawanda haisi mari yakawanda tichamudzidzisa iye wacho unoda kudzidzisa nokuti mona munhu akapa excuse kutanga kechi2 kechi3 ndasvika kechi4 kana muri mozvenyu muri mimi muri kurwarirwa asi ngatichiti pa25 achuya anoti kuti musimudza zvila achagaripa zvinhu zvasimudzwa zvakutweni iye agadziri homwe yakakura inoda mazuva akaitama nditambanukei agadziri homwe yake zvino chisimuka zvobva zvaenda mozonozwa musharo uri mberi
uriko maveko izvo zvofamba nemupurisa fume muzilokumulumisi munhu wakaurawa unobatwa ng'ombe zvona tinoatunda uri chipingi ari kumozambique haine munhu yakanaka imombe sere ndozvimwe 7 mubvise zviro zvangu ndoda mombe gono nehadzi nehwai ndozvamunosunga nazvo mukaisapa ndotora mwanda rangu rese rainaro nezvaakachenda pamba kundotora ngoisa musana tobva taina muti saka ndozvinandakatarisira nazvo pakutozichanini ndozvatichaita saka mukoma unanoti kakurwadziwa kake kuti mwana ari kurwara dai muri kuti pane munhu munomboti chimboendomboona kuti muri kwacho kwese kwakambomira sei iyo izvi mwana wamukoma angu lasiti kwatakapenga mistress siso chikotoka izvi vari kupenga ritu hanza dzangu ndakayapana yemakwana iri panapa yaibatsira mukomana wangu yakarwa izvi ane 3 days yakagara pamba penganga izvi zvindopairi kurapoera nekuda kwenhau dzamukoma zvinowanika izvozvo ukarwa nechinoorwa unorwiswawo mazuona manje saka ndaukunoti ndiwe ndine rugaromba mama uye ndirape ndichimirana nani namukoma wangu ini handisi kune kuda ndiparadzani namukoma wangu inini mwoyo wangu wakasiyana wamwana tinozvitenda chaizvo nokuti unoita semurume uda kuchengetedza ukama neunhu zvakanaka izvozvo zvakanaka njani handimuona zvaita dare nhasi ndandifunga nhasi ndo zuva rekupedzisira akumbira futi last chance chifo mazona kuti azi ndapa futi excuse kuti mombe hadzina kukwana saka musi wa 25 February handi mazona saka ini ndandichakamire kuti torambe riti extend madays mwana echirwara iyo zikumba chikabata ndikurwa nematombo vanhu pamba nokurwa nematombo mazona zvatowesi yazipozi chakuti munhu nditendedza pozi ndaida kuripi saka miti tiri kurohwa kumba kana changosvika cheteka chinotobuda nehasha mukatozama kuda kukumbira choti ndaneta nemi matoro enyu murikuita maoko ese izvi zviri kurwadza ere kurohwa nemiti matombo nokechikandwa zvichiitwa zvese mazona saka handichina rugare kumba saka ndizvinandozama kutaura changamire kuti manyanya kuita sei kupa madays ichiyo chipa madays pekuti ndimubvumira mazona saka kubvumira kwemadays ndokunandokakadzana nachangamire saka changamire ati zvakanaka inini ndina kuti nenika ngatichimirira tikoti zvakamira sei mazona asi iwo changamira ngati zvanzilewo chiro kana chai muna mukatochidzingamisa asi sinzwa pendakauya panapa handisati ndamboona musi wendakaona vechidzingamisa kuti kudzingamisa mhepo kuti inyarare handisati mazona handisati ndaona mumadziso mangu vachidzingamisa mukoma wangu everyday unokwati pang'anga iyo ndizoti azi pane pawakatohwa foto wari nemunhu wepamambo panapa angatotora tiri mudare momomo handizivi kuti wakatohwa ari pai kuti angari pang'anga kuti angari pachii handichazivi mazona saka ini zvendakufunga inini manje inini ndakufungawo kuenda kwendakataurwa newamwe wakuru wakandibatsirawo kuti nhasi kana mangwana akandosunga mende ikoko 25 unozosvika kana paine zvimwe zvaitika zvimwe zvaitika tozodzoka mudare musa 25 tiane zvimwe zvakakwana saka imupesaba hamuna kunguma muri kungofamba muchenga panga pasina tatungotepa kuti mamba kugadzisa nyaya yedu zvimamba ngapiwa mombe dzake ngani 3 asi tozoti pamombe 3 dzakauya panapa 1 yakatiza yakanzi haina kusvika asi chakanyanya kundichamisa baba taps noti 1 nyaya yakanyanya kundichamisa kuti mukoma tiri panapa wazendotora mombe bhoera vakazondoda mombe 3 namambo handitika vazendotora mombe 3 namambo vakapuwa mupurisa takamira panapa kobvazi tiri kuendesa nemupurisa tikati zvakanaka obva wafuma makuseni takatofunga vachatora mupurisa kuenda uko asi pendakazofuna kuno ndikonfema kuti dare richikwenda musi wesatani ndanzofuna yakanga ichizi dare ramusi wesande zvikasi dare rasande just because mombe hadzinosvika dzakakwana mombe kuri nzwi kune 1 yakapokonyeka murodhi asi paakaende kukwana kuenda nemupurisa which means hapana munhu ane chokwadi kuti mombe yakadzokera murodhi kuti hainodzokera murodhi munasva mhaka yekuti munhu paakaenda wakati handina mari yemupurisa wakabva aenda ega saka sei futi ipapo mambo akabvumidza kuti munhu aende ega mupurisa aripo panapa tabvitawirirana kuti mupurisa ngaende nani aende naye saka na ari akanzenga mupurisa wamambo zvaifa kudai zvabuda mazona plus date ranyohwa ra25 ika vangochitora ngotonyera papepa vasina kubvumirana nemi kuti date ro ndikuridera kuti handisi kurida waifanira wamubvunza futi kuti iye zvaangataura kuti une pakaita sei aifanira yapataura kuti ndine pakati nepakati pekuti munhu asina kubvisa zvinhu ndachitotaura nepakati haana kupa futi mukana kuti atari futi izvozvo waifanira wamubvunza chakusimuka chakutoriekta
iliyo hondo futi iliyo hondo futi ndiri kubata kumboti zvikangodaiso mudo zama kuti imini nemukadzi mulonge kuti nokwe kana pari pakati kana pari kuti tomboti mukoma da kubatsirwa ndiana angakwanisa kuzobatsira mukoma kana kuti dati tionesana kuti pamuti kwasozokumbira kuti muchibetsero chi mukoma atomatombo nematanda pamba ipapo ngozi inobhebha inotanga kutobuda furo mukaona kubuda furo motoziva kuti zvatodini zvateramira furo nesiriri zvekuti kapu chai chainozara akubuda furo chiri saka kurarama kwandiri kuita ndipanguva yakaoma.